guys zvongotorana maadvantages vanimoona tatosiya maportrait akuti tsvauko zvanyanya izvozvo pabva kupinda imwe koi atoti go again. Please guys, we don't like this. We came here long time ago titana yekuti atichade kuti vanhu nauyana tight ende tichi apologize kune mafans edu. Kuapologize kwatakaita kumafans edu it doesn't mean kuti we are weak or we are scared. We are scared. Actually, we are scared. We must not say that like we are not. We are scared because if someone cannot kwanisa kudestroy page is destroy life yenyu because tiri muno muCape Town tese and vanhu vakawanda vanotiziva. Anytime unogona kungozoka kawaita was type and juda chikuda maparents. Okay, chakaita kuti apologize nyaya yekuti toda kuti page redu rirambe riri clear isusu vacho tiri hambo kune vanhu and then hatina kuuya kuzoapologize. Noda kuti takaapologize kunana tight no, takaapologize kunemi mafans edu, kwete kunana tight no again, kune mafans edu kuti sorry guys nekuzotuka kwatakaita papage redu because Moses zauti tiri vanhu vanongofara kungopenga always. That's what we do. But maigama kutunza phone call message enyu muchititretena even nyamwe takanyarara muramba muchingotunza nyaya dzenyu makakunyarare hey titi saka mainyepa sama ikanta nyepa it's fine but the proof makaiona ngwani all what we need guys peace. Ndofunga makaona takaisa video nemarecords takuda kuisa zvimwe zvinhu takatoona tatoclaimera copyright futi pamarecords yawo because paive nevoice line rake. So we don't want fights, we just need peace because we know kuti iye ane mafans hope and munhu atova high than us and anongowina vanokuru. Nyamwe munhu ari in top ane mari nyamwe mukoti time anowina. Even paakavhurirwa case apa I knew kuti this is not gonna go anywhere because he always win. Nyamwe vanhu vakauya achitaura sei vachikomplaina about him, he always win. Aintu azokomplainerwa nemunhu kana ari high kana kuti maybe something went wrong somewhere somehow, I don't know. One thing you have to know guys ndezvokuti imimi chaiko zvamakatorwa madestiny enyu naSatan muri kumutsoma here everyday. Chokwadi muri kumutsoma here everyday. Ani mukutona makutofocasa nelife yenyu nekunamatira kuti Mwari komberai mhuri yangu, but you can't go around and say Satan wakazodai, Satan wakazodai, because you won't change anything. You just give him pressure, you give him more power yekuti akuhete. Because the more yaunonochema kune enemy, uchema shambadzira kuti zita reNM kuradzwa kwako ndokufara kwake ngati tikuvaorora. So and tikumumaketa tight yeah no guys, we don't want that. So thank you. Please kune vanoda kuvhurwa mapage, kune vanhu vanoenda vanoisa mavideo avachiti if you want to so yeah moendawo isusu we are not good in that. Even monetization stuff we are not good in those things because page yedu chaivo havana kumonetiziwa because zvanga zvine maproblem ayo. That's why mtuna tida topushawo page yamaimaziwo ikasvika 10,000 followers then takutanga kubopusha mavideo ekuti tikwanisewo kumonetizawo page ro timboenzwawo zvekamari yazuka inongotiwa maybe tinorase unoona iba apa izvezvo vanhu vanenge vasiva vachingopopotera munhu akabvisa even nemureza wekunyika kwedu pane mumwe mureza. Okay guys, big. But I tell my page that you can go on YouTube guys or search how to create a page or how to change your profile to a page. That can help you easy. Personal be your page, personal be your profile, personal be your page. No answer could be so please guys, thank you and keep on liking, keep on supporting. Thank you for 36 followers. We love you guys. YouTube murikuita zvinogara but mukumbosvotisa malike nemaviews rambai makabaya everywhere guys. Takutoshanda more neYouTube yedu nemaimazi account natandazo iyoyi
anoziva nayo kuitira kuti tikwanise kudi kubhalansisa zvinhu zvacho. But kunauya Mr. John, so please guys, takabuda. We apologize to you, our fans, and we apologize again. We did what? We apologize. Okay. Kaloku manager to apologize. You say I'm the manager because unotaura sa iwo. They understand me now. Kamka's on this hour next time, mom, you don't know how to speak English. Now how for you? Both Namino I go run this thing now. So thank you guys. We love you. I share English. That's what English. They are wrong. Say international language.